kulendi. Right, muri yeZimbabwe iyi nyaya ine chida vanhu vanongoti gagaga vanongonanga straight to the point kunge inini zvangu chekutanga ndangogara ndangozivisa vanhu vese kuti I stand with Bishop Kevin Nyamakanga pane zvinhu zvese zvamuri kuvapomedzera, because ndiri kuona kuti nyaya iripo vanhu vekuZimbabwe pfungwa dzedu dzakutotadza kutoshanda, tatosvika paextend yekutozobvuma kuchinjwa nemapoliticians. That's nonsense. Chekutanga chinhu chamunofanira kuziva imimi ndechekuti Bishop Kevin Nyamakanga is not a politician, he is a preacher of the word. Handiti saka isusu hapana pekuti munga expect a preacher kuti ange ari munhu ari associated kana kuti ari affiliated with a certain political party ingori one kuti ndi bishop we opposition. Hakuna zvakadaro. Munhu anotone calling chaiyo anofanira kuparidzira vese, weku Zanupf, weku Triple C, wekwa Ngonzora, wekwa Mudzuri, wekwa Madhuku, zvichitoenda zvakadaro, wekwa Nakupe, wekwa Nalinda Masarira. Munhu wese anofanira kunzwa that word, because a preacher munhu akauya panyika kunokuudzai the word of God. Anditi saka imi motoselekta kuti iwo chiudza vanhu vari kuopposition chete because of mune certain agenda kana munenge muchida. It's very wrong. Izvo zvimakutanga kuti Bishop Nyamakanga vaenderei kunomira nataurai kandishaya, zviri wrong izvozvo. Ina handakana chinhu one chiri wrong chandataona, ndikutosupporta. I think this is a good move because tinombodzokera kumashure tichimbobvisa nyaya yekuti preacher chichi zvese izvi. Bishop Kevin Nyamakanga muchiri kuziva kuti vakamboroverwa imimi vanhu opposition imimi, muri kuzviziva here? Vakasungwa vakagariswa mwedzi akawanda mukati kurimandi because of imimi vanhu opposition imimi. Chii chakazoitika pamberi pacho? Chii chamakaita palife yavo? Hapana kana one chinobatika chiri kuti nganongedzera. Hapana one akambori membo kuti munhu akuti is a family man kana kuti chi. But pavaiuya vachitaura kuti toda kuti tizodai muri busy kupeshedzera. Yes, Rova, yeah, my favorite preacher. Rova, paridzai shoko. Mapedza kudaro munhu paanzi mpa vanodzvanywa achiswa mukona munhu achirohwa achitwa sei. Bara kuna wana akasumuka akataura kuti aiwa izvi zvinhu zvanyanya. Vamwe makatotadza kana kuti nekungoposta chaiko, even kana ngoita repost, even kana ngoshare kuti ai bishop vasungwa kana kuti free bishop. Hapana akambozviita. Makangotanga kukontinya kuti move on life zenyu. Nhasi makona munhu because inini chandinoziva nini kana munhu achitana naMwari anenge enda unodya lunch nana Kandishaya. And the other thing, Kandishaya is just a Zimbabwean like tese. Imimi mese mimi muri kuntaurira here kuti mune vanhu vazhinji hakuna ndiani asina kumbosapota Zanupf, asina kuzvarwa kumba support kwa Zanu ndiani kwa ipapa. Mese mazhinji makangobva nekuZanupf ikoko. Anditi vabereki venyu vatori vanhu veZanu up to now. Makatotadza kana kuvatendeudza. Saka mukaonekwa wakamira pafoto nemubereki wako zvoreva kuti hatoo munhu weZanupf. Ukaonekwa waenda unotorwa uchinoningirina uri kufamba kwemunhu weZanupf zvoreva kuti munhu weZanupf. Hausiri human being here kuti unokwanisa kunoitwa kana any business vanhu weZanupf. Top politicians emuZimbabwe vanodya vachirarama navanhu weZanupf makati kudi. We have people like ana Madhuku izvezvo. Madhuku angatori mukoti ndiye anga akamirira Mike Chimombera mbozi zimpofu. Vanhu veZanu vakaba zvinhu zveZanu zvato zvenyika and through Zanu vachitemba kupuwa matenda neZanupf. Vakusungisana kuZanu ikoko. Madhuku ndewe opposition akusvika akumirira akutoita lawyer akutowana share yake of the money. Saka chiri kunetsa chiimba kuti bishop vangoendawo vanomira naKandishaya because of vanhu mune zvinhu zvekuda kucontrola munhu wese because of akadaiso. Imi munofunga kuti mungaita maleaders bime ukuthi munoda kuvaudzira kana ndiwewe ukanzi uri leader uchiita zvekuudzirwa unolida chii uchiita zvekuudzirwa. Dzaiwa usadaro uchiita zvekudaiso. Chinhu chakutondibhowa manje ndechekuti imi vanhu vanotaurisa zvisina nebasa rese vanojaira makeyboard warriors vanongojaira ngoshauta vanhu vasina mhosva muchikonzesa confusion. Ndimi mufuti sema vanhu vokuti munenge muchipeshedzera vanin'ina vedu, muchipeshedzera vana vedu, muchipeshedzera vanhu vese vanenge vari nemaactivists, muchipeshedzera munhu woenda paground osvika osungwa. Izvozvo tine situation nemadzibaba oshanduka. Muri kuita chiini pazviri? Kune GoFund takangoti share malinki nemalinki panapa. Tika this GoFund iri kudiwa yekuti mubatsire madzibaba oshanduka. But makaitie nezvazvo. Paanozobuda rimwe day akuti arigani bono socialize nemunhu makutanga kumuti waita mutengesi watengwa. Imunenge munhu anenge atengwa chichi anenge atengwa ipapo. Vanhu wototadza kuti associate. I don't think kuti vanhu tinyatsori serious nekuziva zvinhu zvatiri kunyatsoda chezvo. Zanupf kudyiwa kwayo kana kuti mada uzoti ida kuzodyiwa kuelection kana kuti ida kuzoitwa sei haimboitwe the way yamune muchifunga iwe. Tarisai kune dzimwe nyika maitirwa vanoita politics dzavo, vanomlinga vanhu vaya vanotosangana mumaoffices
look at what happened ku Mozambique chichakaitika vakati vapedza vanhu opposition vapedza kuraiwa vaitwa sei leader obva angoya vanonosangana na Daniel Chapo wacho president vatonodedzwa kunikira vacho vakatosangana vata meeting makaona vachirowana mambama here saka vakatadza nekurowana mambama uyo akatoti akutowana share yake azvo ari kuto life yake ndo boa kutodya kuZimbabwe richatotaure titone mafaira most of you guys hamuna chamunoziva dzimwe zacho tete chitosefa takaremerwa otoona munhu achiatakwa ndosaka zvichizotirwadza totota kuvira nehasha kuti why are you attacking this one ko ana nhingirikini vaya vari kuita zvakadai hamuvaone mune muda kuti tite tichiseko tite zvekubudisa here nyaya dzacho kuti muzive zvinhu zvese but kusiya zvinhu kungoreva kuti hazvina basa it's normal let's normalize zvinhu izvozvo hazvina kana nebasa rese zvokuti unonzi iwo wate unomiririra munhu ngaamire nemunhu anoda imimi vanhu imimi muri toxic zvinotobohwa because hatizvimake sense amana kuti tiri kutaura zvokuti izvezvi toda kubvisa nhingirikini toda kubvisa muri kutoti angaiwa toda kubvisa ZANUPF handiti toti ZANUPF yacho yabva neunhu hwamuri kuita ihwohwo imi monzi maruling party vanhu vanosara vari vapenyu because chamusina isimba chete rekubata muchirova izvezvi ndo simba ramusingorina dai mamune simba dai matomhanya mutoti hande tinomurova anga akamirire nemunhu yeye because let's say kuti katishaya munhu weopposition uyu anenge ari munhu wenhingirikini muri vanhu veruling party dai matomhanya kunorova vanhu izvezvi wamirire chiinavo but tarisai zviri kuitika kumaparliament mamp chacho makavhotera mamp hamukwanisi kusumudza kana chiguru muchimudza kuti iwo mp zvowo kuita zvisiri izvo hamuzvikwanisi but mamp yenyu everyday vari kuita mabusiness nevanhu vemuZANUPF vari kuita zvese vari kutodya kutoenda kumalanji vari kuita zvakasiyana siyana politics haisi game yekuti tinzi tatosvika pakuvenganiswa nemapoliticians semaZimbabwe zvinhu izvozvo zvakufanira kupera enough of this nonsense politics hadzifaniri kuvenganisa vanhu igame yemaideas game yepfungwa tikuti ngati hatishade mapoliticians anotuma kana vanhu kunouraya vanhu mapoliticians anotuma vanhu kana kuzorova vanhu kuita sei zvese izvozvo ngazvichipera nekuti kuti nyika yedu iende kumberi ndonge isusu semaZimbabweans sevanhu vemuZimbabwe tichitaura with one voice takabatana pachedu tombobvisa zvemapoliticians zvese uko unoona kuti mapolitician anoshaya kuti vopenetrata sei but mapolitician vakamaster game vakana kuti ngativadivide vanhu vacho ivo first ndokuti tikwanise kuwana manumbers uyu atoti ndine vanhu vangu vanenge vachindifollowa uyu ati ndine vanhu vangu vari kuda 2030 iwo izvezvo tiri kustrugula vanhu kutemeseka musoro kudikitira kurara nebhutsu everyday tichitemeseka musoro nenyaya dze2030 it is because hatina kubatana dai tatiri vanhu vekuti tinotaura tese with one voice taonesa unozati pamwe pacho padongoiswa kana common sense zvinhu zvaya zviri easy ngatingoisai common sense kana pamamps ari muparliament for example kuti amana but wonaika mogaisa vanhu dhiri aiwa but because ndo vane simba kare kumisa 2030 yacho 2030 kada kutonzingira ndo anofanira kungovhota kuti azviite handiti but zvakuda kuitika because izvezvi hamuna kana a good relationship nemamp acho makavhotera enyu acho makati vaenda kuparliament hamuna that relationship neve ZANUPF wes hamusi kuziva kuti munhu anga akamira namunhu vanga vachitaura nyaya dzechi foto rinongotorwa tarisai kunyika dzese dzamada most of you munotoclaima kuti muri vanhu vakadzidza but kana wava munhu uchita wakadzidza iwo uchitadza kuunderstanda zvinhu zviri simple izvozvizvi unozounderstanda chii chimwe tizotoka kudzidza kwacho kuri papi kumuchitadza kuunderstanda kuti vanhu vanofanira kuengage engagement inodzodiwa chero nyika chadzo dzinombonzi avaonane maipemberera vanhu Hichilema akapenga Hichilema the best president habatike hauye kuzvinhu zvekuZimbabwe akazongouya ega makatanga kuti atomutengesa mumero ndikati imi muri maZambians here nyaya munhu wekuzambia uko hamuna chero makamupopotera makamutsamwira hamuna kana one vote ramunoisa kwaari anovhotera navanhu vekuzambia handiti tiri kuti chii pane zvinhu izvezvi muchiramba muchiita ubenzi hwenyu kungotukirira vanhu zvisina nebasa rese munhu anoengeja nevanhu ipapa madoors you never know pamwe akutoenda pamwe ane message abva kuna mwari akuda kutonodeliver kuti imi musiyane nezve2030 zvamunoita vanhu vatambura mukwani but adzisvitswe nehasha iwe unofunga kuti iyo zvezvi iwo wonzi watumwa chero namwari unofunga kuti unopapinda pastatus pepe uchipopota uchiti buda imese unofunga kuti unopapinda iwe kana pana hwana anozvikwanisa ngaazvizame ndoriska zvisizani nazvo ndikamupa ngaapinde munhu paipa achinikirina usati uri ged kwekwa upinde uchipopota pepe ukutaurira unopinda uri soft pepe zvese zvinotaura vanhu uchiti indotosvika tonotarisana naye face to face munangagwa munosvasvangwa unopowa size yako chaichayo takutaura reality manje saka tiri kuti chii pane zvinhu izvezvi handiti parida kushandiswa maways akawanda guys kuti mukwanise kustopa these people tombotanga tambomeka sure kuti vanhu pachavo vakabatana here hausi kukwanisa kuisa
common sense mupfungwa dzemunhu akarasika. Saka zvinoningira because common sense dzikangopinda musoro muma MP 2030 munangagwa yacho zvatodhakwa achatosvike akutozwa kunzi aiwe mbomirayo ma MP vakuramba 1-1 woenda unoconvince MP wako iwo uyo convince MP wake uyo convince MP wake uyo convince muchitoenda makadaro zviri simple so nyore zvatopera anditi kwete kuti mototi ma enemies atifana kutomboonana kana paroad kana musingagona kuonana mukuru wati muri kungopasisa kuti munangagwa apinde 2030 ndimi mutori ma enemies because kana uchitoti wamboendere engagement iri kudiwa endai munoengage nevanhu vavo munotaura navo zvakanaka moonesana politics apana moti izvezvi apana kana amuna kana one munhu representative nemusoro iri kukumirirai chamunacho chete kungopopota mungori nemashoko ekutukirira hazvisi right. Inini ndiri kudzokorodza this statement again and again. I stand with Bishop Kevin Nyamakanga. That man akasafa zvakanyanya mumaoko evanhu imimi muchipretenda muchimupeshedzera akazokuningirina unopedzera wakuraya muri nenzara. This is not right zvokuti munoswera muchida kunoti munhu aningirina motanga kuti wasanganire china vanhu veZaNupf wazozviitire wazodai. So engagement inodiwa. Imimi muri kusangana vanhu veZaNupf every day muri kuenda muchinotenga pamatakshop ari kurana vanhu veZaNupf vamwe vacho makatotenga mastand aitengeswa achinzi ndiye vanhu veZaNupf muri kugara muri imomo muchitaipa makahwanda muchinyebedzera kunge muri vanhu venhingirikini makamatengere chiwo right kana manga musingade zvenhingirikini zvakawanda zvamuri kuita navanhu veZaNupf but because mumwe munhu akangoita public figure mbijana kutonzi wazviitirei ayewa ngazviende mberi ka you never know vanhu takatumwa vanhu vanenge vakatumwa naMwari wavo zvakasiyana siyai munhu aende akwanise engagement engage zvamunokwana ndoita senyika kutoti thank you Bishop magona ndakuona munhu ataura kandisha ko vakomana vari kumbotowo kudini nyaya dzichichi makutowedzera uchi that panji kuti aiwa but kana pamunosangana vanhu vayaka guys please try to educate them kuti izvazviite zvekuti munhu aramba achinda ku 2030 try to educate them kuti aiwa is better kuti nyika ineika itewo ma leaders akasiyana vachichinjana vanhu ma ideas manyowani kuchipindawo futi imwe generation ndo zvinokudiwa kwete kuti wasanganire china zvakashata kana imimi muningina muri kuita zvakawanda mukutovhura hombe kana ari kuzviita perfect 100% ngaauye panapa ataura kuti ndina kana ndiri kumbosangana naye andina vanaonegirikina pese panonzi even kana mavotes paya. Let me tell you something aukwanise even kuenda kunoudza ideology kunopinza common sense mupfungwa dzesupporters ZaNupf because kana mukaramba mune pfungwa yekuti wasanganire cheni nawo ufa toenda shoko ngarifambe ngavadzidziswe vasingazive kuti aiwa but kuona kuti iwoka kutori munhu atori bowaniwo kuinga vanhu vanokuti wakashata vanhu uchimpinda uchimutendedza zvapera zvakanzwawo zvanzwa akasanzwa haanawo but ndokutaurira inonzi gondo harishai haushayiwo 5-6 vanhu vanouya vachidiona kumeka sense kwezvinhu zvokutaura kuti toramba tingori nyika yekungoti wazodaiso tichingokanda mazi insouth tichingotukana veduwe tamadzungairwa here tamapengwa here mbori vanhu vakaita seko kuivhenga vatoxic vacho kunopedzera kwakubohwa nai tikuzviziva hapana munhu paamboti ambojoina chakati ndatona umwe kutanga tonyora maheadline ajoina ZaNupf because angoenda unosangana nenhingirikini here nai munhu kuti munhu angoenda unosangana kuti kuna vamwe vanhu vandotoziva inini vekuti vakambotira kuengage nevanhu vezinhingirikini anditi ndobva vatanga kutotukwa nemi vanhu imimi vakatoramwa vakati it's better ndinoenda kubozi vekusaidi kwavatuke kotaita vamwe ma-MP vandotoziva izvezvi pekuti vaitry kuda kudzoka vachinoti guys onai zvakadai zvika vakatanga kuudzwa mashoko tseka wakatengwa fuck off what vatoti it's okay hatichatomiriri nyaya dzenyu dzacho vakawanda vandotoziva izvezvi zvinhu izvozvo zvinezvikonzwa nevanhu vanenge vane bitterness dzavo it's not good takufanira kuti nyika itongwe kutukana kutonge hakugadziri nyika kutonge nyika kuitirana zvese zvatinoitirana zviyazve let's address maissues zvakanaka tikatry kuita even kana engagement kuti mimi vanhu vacho for example tanzwa kuti iwo uri kudai uri munhu weZaNupf yapanapa chimboexplaina nyaya yako kuvanhu toda kumbokunzwa iwo tomukweshena munhu achipindwa anozoona ega kuti vanhu havazvide zvanotikuita but mukangovasiya vakadaro mondi aiwa hatisi kuti tambai navo hatisi kuita sei akwanisa kuengage nawo ngaengage anoziva zvaanonotaura ikoko but doesn't mean kuti munhu atoenda ikoko atoo munhu akashata makutononga munhu akashata aiwa kuna zvakadaro inini ndataura panapa Lier TV ndakazvimirira ndati I stand with Bishop Kevin Nyamakanga. Lier TV team VAT asi vanhu vachishamsika
Kulien TV aichatika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapa nachichazisha. Everybody say Kulien, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulien.